Hello guys, hi guys. Hello guys, say guys. Say guys, hello guys. How are you guys? Hanza tidi ma social media monitors. Ari kupi na hii mkoma direct. Ma social media monitors they are pay. Hanza kumbiro. Heti yangu endapewa ku Black Friday. Iwoda mtu right yangu endapewa ku Black Friday. Say ndazvipigwa heti yangu Black Friday. Iwoda mtu right yangu Black Friday. Guys, sorry. Nachimbotora picture hii ngikiri. Hey, nkoma direct hey. Nachimbotora picture ye grocery rema diaries ku Zimbabwe. Anditi we need to account for every cent. Anditi nengera kabiskwa. Saka ndasenda nachimbotora ma pictures hapa ndichitumira kunani kuna treasurer kuti azonosvitsa kumberi maslip anditika hey ndo taneta nokuita hlamari asikana taneta nokuita hlamari dzavanhu asi hapana chinhu chisinga account saka undoshaya kuti tikudla dzipiko mune madiaries mune mare here madiaries mune cash here mimi yekunzi mukudligwa mari munayo here mari madiaries mimi do you have money akomana diaries nematambirira tunoita kuti tibatsire munhu pano toita kutamburira tibatsire munhu tichita kuunganidza masendi sendi vakomana kuti mari ikwani tibatsire munhu toi futi tiri kudla zvacho anga vagoni vanhu anga vakwanisi guys munhu mutema anga mugoni vedu vei. Right guys, say guys, say Yokozuna, how are you? Yoko Zim, how are you? Yokozuna guys, but we follow Yokozuna, but Yokozuna mazano ndakaona twakwira ndogara nchimbotora nezvakopana pauri possible ndogara nchara nezvako ndakaona namba dziri kukwira sincharamba nchingofamba nepona. Guys, Yokozuna weZimbabwe guys, Yokozuna weZimbabwe, please let's follow her as well. She's one of the diaries mumwe wedu. She also has got her own page, ane page rake ranotaura ranoparidza. She's actually a very good preacher. She's actually a very good preacher. Mukadzi uyu anoparidza, anotaura, she talks sense. Kana chinzi kune vamwe vanhu vakuti I don't mind hangu listening to or following her. She's one of them because zvinhu zvanotaura unobva wakavakika. Munoziva kuti guys kune zvimwe zvinhu kune vamwe vanhu nezvimwe zvinhu zvokuti unofollowa but unotobva kwakazara toxicity. Handizvo mukati mako unotobva kwaka uchita kuzara kuita kufema mweya wakaipa negative vibe kuita kufema mweya madhimoni kunyazonzwa kuti ndazara nemadhimoni mukati mangu nekuda kwezvinhu zvangu uchiteerera but she's one person wokuti unogona kutoteerera ukabvapo wakabata chimwe chinhu handimuona unobvapo ndandakateerera imwe live yake yaita mumwe musi wakanga achibuda so normally handisi munhu anyanya kukomenda but I listened to most of her shows achitaura nezvenyaya Davita. David. No, it was very powerful. It was very, very powerful. Nyaya itaura. So guys, if there is somebody yokuti mu follow bedwe Yokozuna weZimbabwe Ndoto Rebesa. She's one person yokuti guys better tinde ikoko we learn something. Mazivano ukaona uchiri kutevedzera zvinhu zvekuti zvinokukanganisa, zvinokudestroya mukati mako, then sometimes maybe you need to sit down and check yourself. You need to sit down wega umbonyaso zviita introspect kuchibvunza kuti but kune kwandiri kuenda here, where am I heading? Saka in the next 3 years ndichange ndiripi, ndadzidzei pane zvandaverenga kana zvandanzwa kana zvandaona ndadzidza chii. Ukaona usina answer chaiyo woza kuti there's something wrong. Ukaona usina answer pachinhu chaunenge waona usina chawadzidza woza kuti then there is something wrong. Animaona. So in Nanja guys, I'm just giving you word of advice. I am not saying do that. But kune ava vanongonditeererawo vamwe vaya ndo vandingoudza vamwe vangu vari mudhuze neni chaicho closest dzangu dziya vanozviziva vanonyanya kutoteerera zvokudaro ndo vandotongoudza kuti 2022 atosvika guys, we're just around the corner and let it be a year whereby we say but unosati chi guys upenyu hwangu hutochinja kasefani ndikutoona like zvananga pandanga ndiri last year nepandave iko zvino ndakwira imwe stage ndave pane chimwe stage not kuti wakanga uri pa apa next year wobva wadzokera apa apana pauri kukwira uchinda uri kudzikira kumasure, then maybe you need to sit down, introspect, restructure antika your life wega
anditi mumbonyatsoona kuti zviri kufamba sei. Pane munhu anyora hanzi kwai imbotauraiwo zvaMiracle. Okay, hanzi all those who learned about body language yesterday. Body language, raise your hands. Body language kupi? Body language, raise your... Where body language? Maybe ndakasara ndekupi uku? Kwe body language ndekupi uku? Hello Messi, zviri sei iyi ndinenge ndisiri kuiziva yandisikuziya iko body language. Kwanzi taurai nezvaMiracle, all right. Miracle ndomwe wedu zvakare virgin redu repano padiaries. Anditika Miracle virgin redu repano padiaries anoita ma live shows ake, ma talk shows anoitawo, and she does my talk shows as well. And asandambonyatsoona nguva yekunyatso kumuteerera chake kuti anokumunyatsota nezvei, because normally panoita mashows ake ndendiri busy. Panoita mashows ake ndongoona kuti atanga notification ndongoduza kuti atanga kuita live, but ndisina nguva yekunyatsoteerera tata nezvei. But mumwe wedu guys, the fact yekuti after ma talk shows andifungi kuti angaita talk shows dzekuti aita zvinhu zvakaipa ini. Saka let's just go, yes Tanaka Popo, let's just go and support her as well. Supporting one another sometimes is just good guys, it's good vibe. Antimona, let's just go to and support. Hanzi Wednesday live zvakatika ndezvokuti ipo paya live paya yanga iri problem network. Saka tichitori pana pakabva pangopinda message, vanotumira ma message. Yes mati mazuru wangu arova pakabva papinda message yekuti hanzi kune tambo yanga yadamburwa yemafoni yefiber. Saka ndofunga ndo yanga ichita kuti network idaro. Saka vanga vakudi vanga kutogadzira. Saka ndakabva ndaziva kuti hapasina zvokuti network ichadzoka zvokumhanya. Ndosaka ndisina kuzokwanisa kuti kudzoka bozi kabva todzoka late zvishwa. Anoona. Saka guys, muri sei henyu vasikana? Makadiko? Muri sei Salibonani Dumelani njani matima nenyika? Muri sei guys? Muri sei guys? Muri sei. I hope you are all okay guys. Kwese kwa muri kumatima nenyika. Body language yeiko ndisiri kwenguva inyaye newe Tanaka. Body language inyayeiko ndinenge ndakatsva focus andisikuiziva ini. Body language makaionepi body language yacho? Handisikuizivawo kuti nyaya yekutaurwa pari kutaurwa nyaya dzebody language. Gotora samazi ndeipi andisikuziya kuti ndeipi nyaya yekutaurwa apa. Saka guys, tasangana zvakare pachirongwa chezara nhasi anditika pano patinenge tichifarafara zvedu. You weekend. Mirei ndikupindira comment ndaverenga. Wona I guys comment ndapinda panze anti-Melly Shadi ari kunza akafura vanhu kuBloemfontein. Queen ingawa inza akabatwa wani. Hanzi akafura vanhu kuBloemfontein ari kunza ari kutsvagwa akatizira ku Zimbabwe. Yeah. Munoona guys, munoona hanzi kunyeva vhiringika. No, andisikutombonyepera vhiringika because I don't know anything. Andina chandotombozera zvenyaya body language. Remember ndofunga nesuro mnambondiona kuma street. Amuna mbondiona kuma street nesuro. Saka ndozvionepi. Ini ndikazhinji ndikaona zvinhu ndowanza kuanalyze pa page pangu pa wall pangu chep. Kana ndisina kuto analyze nyaya body language zvinorota ndakuiona. Ndochokwadi chiripo andakuiona. Andisi kuziva kuti mutaura nezvei. Anoona. Kwanzi Shadi akapfura vanhu kuBloemfontein akatiza kuuyu. Munoona zvazvinoita guys zvekudai so. Munoona munyama nekupengereka zvinowirirana. Shadi akaspraya vanhu kuHaiti uko. Shadi aspraya vanhu kuHaiti. Anditika azvina kundibata mushe. Shadi akaspraya, anakuspraya nini? Akaspraya vanhu. Ini ndandiri mukati mevanhu, ndini mumwe vanhu vakakosora. Tatakangowanda tiri muhall. Shadi akaspraya vanhu. Shadi aspraya vanhu kudaro. Shadi akamhanyiswa nevakamhanyisa. Ndikati vati muregei munokuvadza munhu. Onai zvaari Shadi uyu munogona kungoti ba obvafira ipapo. Yatovemeta. Muregei. Antieda hatina kufa. Taspraya tatakawanda musiyei. After 2-3 days anditika Shadi akazoisa audio kuna Auntie Selina. Achiti Auntie Selina budza SIS MELLY anditika kuti kune vanhu vari asizvashatika. Hanzi udza SIS MELLY kuti kune vanhu vari kuti kwai madhiaries ari kufamba chikuenda kabapoto trakire raisi. Asi imi madhiaries dzimwe nyaya dzamunozocreata uka zvimwe zvinhu hazvizonakidza vasikana. Only in the name of entertainment imwe creation yacho hazvizoyanyi kudaro vasikana. Shadai popota voice note achiti kwanzi madhiaries ari kufamba chikuenda kabatitrakire raisi rakanga rine raisi. Andika saka trakire raisi ramuri kutaura nezvaro kuti ndakaba trakire raisi kupi chichi ngavabvunze madhiaries avo what takasprayiwa paper spray
Inozi paper spray. Paper spray. Mashati. Saka andisema wakati kune voice note nyera ndapuwa na Shadi noti ndambloka ndobva voice note rauya riya ndikawa Shadi aripopota chipa kuri kunzoka batrackera ndabva ndaseka ndikabva ndati ndakabva ndatomu unblock ipapo chida kuyezozwa nyaya yake ndobva ndamu unblock ndobva ndati newe Shadi nyaya rausi ina singaizivi kuti ari kushadha ari kunza akabatrackera ini zvazvo ndobva ndokuzati zvimwe zvinenge zvichindisiya chi muzvondijamba maraini umwe handizvioni kana ndisiko kana pasina munhu aganga ngati pascreenshot zvinezve handizvioni anomaona kune zorune nubu dzibodzozonditumira mazi andidi kuti mungava screenshot guys musanditumire ma screenshot please nubu don't send me screenshot yezvinhu zvamunenge maona kwa street handika zvikuru sei zvinenge zvichituka inini kana zvichitogwa nezvangu ingo believe zvamunenge matonzwa ikoko ndizvo chaizvo ingo believe ikoko komokomendewo motikoko komose ikoko musandivigire right saka ndasingatozvizivi kuti kune sagara kune chi track rice rakabiwa hanimona saka Shadi ndatomti yawe Shadi voice note rawaisa uchiti kwanzi track rice ukuiwa kaba zvikanzi pene kwandakanyogwa ndichinzi kwai ndakaba track rice ndikasa picture yangu chichi ndikati kupi ndobva chadataura kati ina handizvizivi nokuti ini kwakutaura ko ina handitotambi kwandiko saka zvakutotara itoriwo news kwandiri track rice ripi nokuti chatotozanchoti vanhu vari vakatosvota rice vanhu vari kunzi vakasvota chikafu saka iwe tirakira wanga wazobaranga rabvipi ina handiziviwo zvimwe zvaunenge uchitevedzerawo ina handizivi but the truth is iwe unoziva chokwadi asi Shadi zvawakaita wakaspraya vanhu ndobva ndatanga kuchimuudza unoziva here kuti kune vamwe vanenge vaine asma kune vamwe vanenge vaine zvinhu zvakasiyana siyana iwe wobva wakanda wospraya vanhu vanogona kuitipinda maataki vanhu vodididi hanimaona Shadi akati mufunge ndakanga ndichingofunga kuti kwai ndaifunga kuti ndikwana ndakadhakwa akati ndandakadhakwa ndave nemakona anokwana kuti 5 ndisinaambovhera ndakamadoro saka kubva pa 5 years that was my first day yangu kubata whisky handizimwi doro ndakaguma kudhara saka ndakanda kutovhiringika musoro even pandakasvika kumba pandakadzingirigwa nevanhu kumba ndakasogata noise nalandlord ndikadogwa nalandlord ndikati doro rako iroro manje rinogona kukosta life yevamwe vanhu andimaona inogona kukosta life yevamwe vanhu saka usatiitira zvinhu zvakadaro hatisi kuzvida kwatiri susu ende tatatodzeda kuti seda chadi titambe newe nokuti hausi munhu akanaka Shadi ndakamira newe iwewe vatanga kumuyeuchidza shuwa ndongasiwa spraya vanhu iwewe ugospraya vanhu kusiwa tispraya munhu takamira naye uri condemn iwewe tikatomukipawo kuti ambuya vaya vazorore amai vaya vazorore nokuti vaichema tichitotawo kuti safety yevana vako kuti vana vako vagarewo zvakanaka because iwe ukataurisa ambuya akagunun'una vana vako ndo vanogara naambuya vanogona saka zvakagara zvakanaka but wobva watispraya hanimaona asi Shadi mozati truly speaking guys pakaita nyaya yekuspraya ndikunyepa guys ndakanamata nenyaya yaShadi ndichiti mwarika inangu kana chiri chiri pandiri mwarika itai kuti mushandure zvinhu zviri pandiri why is it always pandinomira nemunhu and it's true guys handisi kunyeperai it's true ndikati why is it always pandinomira nemunhu panenge ari condemn achirambwa nevanhu ini ndoti ina handisi munhu anosarudza vanhu ndomira nemunhu iye pakupedzisira kwegemu rachona munhu iye anondi backsteba kumasure why so it was just a prayer ndaita ndiri one handika because it happens a lot in my life guys a lot of times it happens in my life hanimona inini chakazoita kuti ndizviudza kuti paupenyu hwangu handichafi ndakaita munhu ari paklo padhuze neni handidi shamwari zvakare handichade anybody I would rather confide in a total stranger than vanhu vandoziva inyaya idzi dzokuti munhu anenge wamira naye munhu anenge wamira naye me to the nearest dzimwe ugotomutukirwa wakachengeta secret rake mangwana ndiye munhu anokubaya nebanga kumusana zvinhu zvinotoitika pandiri saka ndakabva ndatozvindaka naye mari Shadi futi hoyo vanhu vakataura vakati Shadi uyu ngaabve badhari Shadi ndikati aiwa guys hatidaro pana hatiti zvinhu zvakadaro but ndiye munhu akazotispraya konewo raiti akaspraya inini zviri nani ko vamwe vakaspraya toziva sei kuti havana maasma hapana macomplications saka munhu munamato anenge kuti ndiri one like after maincidents aya akaitika iko haiti like guys dzimongoni musoro wako unongo like dzimongomozati unongo uri mukadzi unongopinda muprayer room yako wongotanga kungotaura wega uchingotana mwana wako kuti but mwari kana chiri chanoti hazvina kutanga apa zvatoitika zvakamboitika pana ningi zvakaitika futi pana ningi sino utozozvidza kuvanhu kuti vedu handisi wrong kuvanhu vese ava ndinenge ndiri right but zvinozondijikira hanimona hakuna nozvibhelieva because you are always caught in the middle noti vanhu ava wakambomira navo hanimona vanhu ava wakambomira navo saka pakazoitika skandari mangwana obviously mutongonzo uri involved whether hausi involved chero kati uzame kuudza vanhu kuti vedu we please ndirege havadi kuzviteerera hanimona unotongopinzwa mukati saka mwari zvichireva kuti ndakungorarama ndoga ndozvazvinotoreva saka zvinozoitika ndezvekudai so guys mwari havanogona kupindura minamata yeshe inogona kunonoka zvayo kuuya kana kuti kudii asi ani munoona zvimwe zvacho zvinotaura kugunun'una kwataitoita kukwekuyaka Shadi yezvo kuri kunzi ari kutsvagwa hanimona Shadi ari kunzi ari kutsvagwa right now akatishuta vanhu handiti hapana kana mwedzi tabva kuhaiti handiti it's a prayer ndaita ndiri one
ndichitaura nezvazvo andiselina I think vanozviziva andiselina knows I told her ndichiti andoti ndiye munhu andoconfide hangu maari andiselina sekuti ndimai ndichitovatoravo samai handiti ndikati andiselina muzashadhuka zvinhu zvakaitika kwaiti zvikundirwadza zvakandibata ndakavaudza ngati zvikundirwadza nanhasi inini ndito zvikutondibata-bata because ndave pakati I am now caught in between pazvinhu zvasingazivi I am involved now muzvinhu zvadzisingaziva komana saka upenyu hwangu ndoziva sei kuti takamira so tiri vanhu ndoziva sei kuti ningi akamira so ningi akamira so nechingoti I'm accommodating everybody but mangwana kana pakatika zvinoitika I am caught in between ndinatopinzwa pa ndinotozosara ndiri center of attraction vanhu vaya vabuda kunyaya ini ndotosara ndatopiwa nyaya yese dhonda ndisipo animona saka ini ndongoti hangu pana shadi uyu maybe it was high time Mwari vakangona let me put a stop to this. Uyu de angari pano shadi ndamuya uchidza kuti shadi ukuziva kuti ndakataura newe ndakakuti chi bozi mashoko ndakataura nemiso kupesa kuti ndakamti shadi unozati chika chinobhururuka chise chinomara chinobhururuka chise chinomara chero ukazvita ushasha ukazvita munhu akangwara nguva yakareba zvakadini chero ukazvita ndiwe wakapenga nguva yakareba zvakadini andimazviona one day zvinoputika unomara ino rigemu rako rangofunga kuti uri kuita shadi I one day zvakaititira zvazveka uchaitira munhu nokuti uchaona maconsequences acho indakutaurawo nhasi ndikuudza shadi akasungwa anzi akatiza akasiya adhura vanhu ari kutsvakwa handimazviona saka munyama nemanyemwe zvinhu zvinofambirana but hatimuwishire hedu zvinhu zvakaipa I don't wish bad on anybody handimazviona asi kungoti vanhu ngatingochinjai sometimes maitiro edu shadi sometimes zvimwe zvinhu tinoapply tag mukati muupenyu hwedu we apply things in our lives. Hanzi munhu wamwari adiko AFM ndianizvi hanzi shadi I told you vamwe vari kudaro hanzi inangu ndakarwadziwa ndiko zina karwadziwa ayoko zina ini kana pane munhu akatinyanza kurwadzikana wese ndini shawari because ini ndakahosara ndiri panyaya ndandisingazivi chakazonyanya kutondirwadza manje chekuti timu rangu reSA akomana Banochida kuona kuti vanhu takaita seika perfect example of SA ladies us ndo vanga vari ku forefront mufunge kundipisa ini forefront kuti takadliswa mangai toda mari dzedu back was there a need to come here guys and remind people to say kuti aiwa ma tickets makatengerwa? Was there a need for me to come here and say that? No, I kept quiet. But timu rangu raifa ongera chitoziva chokwadi raifa ongera katotiwo tukumirana SIS MELLY because chokwadi tinochiziva we were there tatiripo from day one anditika ndo vakanga vatori pa forefront kuti tukudzwa kuti kwakanga kune partnership SIS MELLY vari kunzi vakatora vakatiza nebhegi remumwe munhu vakazodai zvikazodai I'm like wow SA people ndo vari kundidai so vanhu ndandinawo mugroup tichiroka pamwe chete vachindituma kuti SIS MELLY ndakwana tiketi SIS MELLY nangu ndinakwana tiketi ndodzoka iwe vedu we ngatiitei chimwe chisikiti ngatiitei ngani vakamboiti panyaya dzavo vakambotsotswa uyai padano vana kutengera tiketi vachindituma ndichidzoka vachitengerwa matiketi but mangwana vanga vakutoda mari dzedu which mari dzakabviswa nevanhu vakanga nemadiaries chaichaiwo hard diaries ari kudiaspora only for the sake of supporting kuti kusupporta event yedu vakanga vava pamberi kuti ndisaka ndakaenda ndikati akabvisa nemari yake ndokumbirawo aite come forward ndimudzosere I knew because ndakabata register bhuku taive naro kuti vakabhadharirwa pano kasi vakanga vari number 1 kundipisa but zvisinei hazvina hazvo kuipa Mwari ndo anoziva ndo kwandongosiyawo kuko ndongoti Mwari ndo wandoziva wandongosiyira pane vose vakanga vachitaura zvavaitaura nechi ndangoti Mwari ndo vanoziva and ndachandokwanisa kuti ndingajustifya kana kuti chi because wese tu motoziva chokwadi you were with me amamuneni takushitaura ka because ndizvo zvakapera angati one anoti ndakaenda naSIS MELLY kana vakwenya kuti hanzi vakatengera ndeva kana never tanaka kwa ndinokurambira ndinomira nemusoro pasi makumbo mudenga vakatengera ndo vaitondikonsola vakatengera isusu tisaiziva vanhu vakatenga remember vaitenga vachisa mari dzavo kwaiswa mari
ndisitovaziva ndo vaita ndikonsola kuti Smelly it's a phase siyanai nazvo zvinodarika anditi timura tanakaita ndinokurambira ndinotomira nemakumbo pasi musoro pasi makumbo mudenga vanhu vakatenga checho never said the word vari mucomment section never vaito ndikonsola kuti but zvakangooma hazvo zvakaoma vanhu ve SA mugroup unozati chandokudza kuti vanhu ve SA chi tine group ratanga tinaro anditika re SA revanhu vakanga vaenda ndokwa zvakanga zvitaurwa vasingazoti mugroup iro ndirimo but ndiri silent munhu hazvina kutaurwa kugroup revanhu vari kudiaspora kuti group rediaspora havandioniko ndofunga I've only attended their meeting once andindikoi anditombotanga ndichiwa pangu vanenge vachiita zvinhu zvavo zvekudiaspora ini ndiri kudiaspora here mugroup re-SA ndo mazvaitaurika saka tingatinyepereni vanhu kuti kwanzeye vanhu vakatenga hakuna zvakadaro vanhu ve-SA pafair check but anyway zvese tinongoisa maoko aMwari chandaitaura kuti chinobhuruka chinodi chinomara andimaona chinomara makambozama vede ma-SA makazama shemu ndozvamakandiita mukandiita left right and center ndikapa kune vanhu vakatobhiliva mufungipo paya kuti Smelly vakadlamaridza vanhu vakaba bhegi ravanhu vakaba vakatizana kune vanotobhiliva kana 10 kana 20 kana 30 vanotofamba negospel iroro mufunge rakangotangwa nemunhu 1 rakangotangwa ne1 person. It's not nice guys, it's not nice. Ende ndimi mainditumizira kuti ndiuye pano ndouya pano ndodidi ndopundishiti vanhu vese vainge tinosangana kuti zivane but hey anda kuziva kuti chito experience unozivawo kuti ndo zvazviriwo hapana hawo chakaipa nongozati ndo zvazviri ndo zvakaita vamwe vangu right. Saka guys takuda kuti tichipinda munyaya yedu yanhasi ichachingori chikamisa chingopfudzawo yedu nekungorangadzana kuti ndo zviripo nhasi inyaya yeconfession hanzi apo isu tinomira right. Zvako iwe mukoma Derek nhasi day redu confession guys kuconfessa ndo zvimwe zvezvinhu zvandatoconfessa ipapa nemhaka iyi ndosaka the reason why ndataura nezve nyaya iyoyi ndo nyaya ndatotaura nezvayo because kwandiri anga itoriwo confession kuti kune handichagoni kuti ndimenshene vamwe vacho nemazita animaona asi ndakanga ndakabatikana mufunge ndakazoita pakuti but Mwarika ndishoshuwa vanhu ava hazvina basa ora itongoti kuinga pamuchinjikwa chaipo makanoroverwa mukatorapa muri pamuchinjikwa mukatoporesa vamwe vanhu vakanga vari mubu same day ramaifa iroro asi hamuna kuenda nechigumbu regai ningosiyawo zvakadaro kutonga ndekwenyu ndobva ndangosiyawo zvakadaro antimaona iconfession yangu yandikutotaurai but vakadzi veSA zveshuwashuwaka aiwa munobaya zvenyu hazvina kushata but ndo confession yangu yandinayo but anyway ndakatovaregera rangu zvakatopfuura anditika right. Confession day guys izuva ratinenge tichitaura zvinhu zvakatiremera pamoyo pedu handika zvinhu zvakatiremera zvinhu zvatinorwadza maybe zvinhu zvatakaita kudhara zvatisina mbovira takataura tichiudza anybody hanimaona tichiudza kana munhu chiti zvinhu hazvitaurikizvi zvinhu hazvitaurikizvi hanimaona izvi hazvitaurikizvi animazviona so ndo chinonzi confession andika ndo chinonzi confession. Saka kune wese anenge akasununguka don't worry guys whether confession yako yakadzika sei andika number ukaenda pa front page ukaenda pa front page number dziripo ukaenda pa front page number dzangu unodziona dziripo public number unowana dziripo ndo number dziripo ukaenda pa top page apo ukaenda pamberi page andika unowana number dziripo ndo number dzakutsvaka idzodzo right. Saka guys musajiware nokuti sometimes ukafamba wakatakura chinhu chako animaona chiri kukuremera chinodestroy iwewe wakachitakura muziva nditi chinodestroy iwewe wakachitakura ndio unodestroy chinhu chako chawakatakura and saka sometimes it's good to let go ana kuregedza totaura zviri kutiremera totaura zviri kutinetsa probably utorimo situation right now urimo situation right now izvozvo kuti hausi kuzati weihandla sei kuti Marika inini murume izvi zvimufungichara dai so izvozvo like now murume akatoenda 3-4 days handikuziva paari inini handisizoziva kana kuti after ndikurohwa every day this is the time yekuti you come here and you talk andika then my sisters ako ari comment section ndikuchona my sisters ako chaiwo andika nema brothers ako anditi vanogona kutokubatsira kuti no apa patadi kudai apa tadi kudai hanzi nyaya Wednesday yana kupera anjadza vandisendera message andisiti vari comment section here anjadzi kana muri mu comment section anjadzi please munogona kufona nyaya Wednesday tobva tangoida saka ngatireororei guys tiri pasowe
nhasi tiri pasowe ngatireurure anzidola nhamba toda kufona andiselina vamere comment section andiselina my mom andiselina ndikavatarisa ndotoona mai vangu chaivo I love you like my mom, she's a mother anyway, she's a mother, she's a sister andiselina right vanoita nguva yekutonditeererawo kana ndichitaura zvichemo zvangu vane vakatoteererawo andiselina, so for that I love you. Andiselina vari mere comment section vanipindirawo nhamba kana kuti any admin ari comment section andipindirawo nhamba avari mere vari comment section kana any moderator ari comment section andipindirawo nhamba. Haina kupera ruby because network mbi yakatikata haina kupera saka zvandichaita ndichapedzisira nekuzovafonera hanzvadzi vaya kuti vakudze nyaya yavo regai tenge tapinda mune dzimwe tozopesera nekufonera hanzvadzi vaya kuti vachikupesera nyaya yavo handiti nokuti tikataka nekuvaunza iko zvino ka knowing diaries ka nyaya tenge tatoconcentrata ikoko inozongopera iri iyoyo hatizogoni kunza dzimwe nyaya ofuchi kune vanhu vanga vachikumbira confession kune vanhu vatokumbira confession even vanhu vari kuyoutube vakumbira futi confession tave nemadhesi tisingaoni confession, it's either confession kana kuti mvengevenge ngati aiwa mvengevenge takaiita confession ndiyo yagarisa ndifunga tainya kutadza takudawo chi hey school how are you Cynthia anoma takudawo chi takudawo inozi takudawo confession saka tauya andiselina vari mberi comment section now right kana ndokumbira munyore number ndipine ka guys comment section, can somebody write the number nobody pin nyora inamba ane number ndokumbira ninyoro number guys ndibve ndapinda mu comment section Samantha Gumbo nasa hapo ndiye anosikumudza nyora number nyora inamba guys ndibve ndaipina nyora inamba ndibve ndaipinda ndiyo ere 64895 aisiri yo Tanya, not that one is my personal number Tanya, that one is my personal number pane number yema shows no Cynthia tikutotanga right there it is yabva yauya namaidoidoi yanyorwa namaidoidoi isho ndapina iyo right iyo ndo number guys yandakapina apo vatofona udhara regai titore tinzoti chii chiri kumbonyatsonetsa yellow padiaries maswera sei ndiri right mufana uri sei no ndosaka ndati mufana andakutaura zita rako inini confession yangu Sis Melly, ndine ka guilt conscience kari kundidya mumwoyo mangu. Okay. My ex-husband passed away. And on the day that he passed away, I think I was either the last person wakataura naye or one of the last people wakataura naye. Akanditumira I think a 10-minute audio. Ajitaura kuti, you know, I still love you and this. And I was hoping kuti tichadzokera namupenyu and what. I feel, I don't know, do I feel guilty somehow? Maybe ndakadzokerana naye, maybe today dai mupenyu. I don't know. It's something chiriku ndidya muupenyu hwangu Sis Melly each and every day. Asi naikola ndakubvunza. Munhu chede wakadzokera naye ungochabata rufu rwake here. I understand what you're saying, Sis Melly, kuti andaimbosobata rufu rwake, but that guilt conscience kuti I just keep thinking every day kuti what if ndakadzokirana naye things have turned out differently. It's something that's just eating at me each and every day. And unfortunately when he passed away, phone yake yakatorwa